varume, hurumende yazopfekwa naMwari Baba, hurumende yazopfekwa naIshe Gabriel chaiye, vapostori, vaprofiti, kunyanyanyanya nhungamiri dzemachechi, okoyo ine chakandwa nehurumende icho. Iyo statutory yavari kutaura nyuu yaiswa napresident iyoyo. Kungorara nemwana chete ari under 18 mukati. Kungodanana chete nemwana ari under 18 mukati. Kungonzwika chete kuti wangodai mwana under 18, whether uri mukadzi wadaro mwana mukomana, whether uri murume wadaro mwana musikana mukati. Chinhu cheche chazonaka chaipira vane mabhurukwa asina kusimba. Vakomana motoisa mabhurukwa emarata patoipa pashata mumwe anonyura. Ngatinamatirane vakomana, ngatinamatirane. Mumwe nemumwe anoziva pane weakness yake, ngatinamatirane vakomana. Ende tuvana twacho tine mabhilo 18 ndotinyatsosimudza muswe zvokuti demet pisi ukakwana kachitsvikidza muswe unowira zvino mukati. Vakomana jeri rinozara dzinenge dziri ndimi dzega dzega museo. Bini lo ever one ever that grow up bini lo win I shake by now I money mujeri masungwa maenda. Vakomana zipichisa idzerata mabhukwa peka erata pashata mwana nyura. Zvanzi nehurumende hakuna akatenderwa kuroora mwana ari below 18 years. Zvanzi nehurumende hakuna mwana akatenderwa kuroorwa ari under below 18 years. Hakuna amai vachandana nemwana ari below 18 years. Kurova kuti ivavo vane vanenge vachibvivana, nyange ukamona asina kupfeka chimhanyako, nyange akapfeka chimini, itosvibira pasi kuti pudhodho muma hazvidyiwe, unoenda mujeri. Mwari waPita, Mwari waPauro, Mwari waManueri, Mwari waErija, Mwari waMozisi, Mwari waGenazio wei, tibatsire, tinopera apo. Hatiparidzane vakomana kuti chauya chinhu chinonzi chiredi chemutemo, chakanzi chiredi chemutemo chichatsanangura varume vemanomano vachabvumbo icho.